pa igreja. Inini pandichaenda kunovhota ndinenge ndakabatwa nemweya. Ubispo ande vai votar estará no Espírito Santo. Ndichisa ex wangu pana wa Mnangagwa. Ela por xis dele. Tinotungamirirwa nemweya mutsvene. Ndoda akutungamidza pamberi penyu. Espírito Santo é que está enviando a vossa frente. Saka pama election ari kuuya aya. Nas próximas eleições. ZANU-PF ndoi ichahwina zvine mutsindo. O partido ZANU-PF será vencedor. Saka mukuhwina kuchaita ZANU-PF. Assim que esse partido no poder irá vencer. Vana ve Johanne the Fifth of Africa. Criança dessa igreja. Tipo 800,000 muno Zimbabwe. Somos 8,000,000 aqui nesse país. Tese tichavhotera vaMnangagwa. Vamos votar para Mnangagwa. 8,000,000. Vachavhotera vaMnangagwa. Os caras votar para Mnangagwa. Vachawedzerwa makore 15 years. Ada aumentar as 15 anos de vida. Johanne the Fifth of Africa. Ou essa congregação. Ndo wedi. É a palavra da oração. Saka ndoda kuti. Quer com que? Kune vachavhota vasimuke. Os cadres votar ficar de pé. Vabva vawedzerwa makore awo nhasi. Para receber seus anos hoje. Vana vanenge vachibva kupi? Vanobva kupi vana? Hakuna muzimba akadai so. Vana vanobva kupi? Simudzisai maoko enyu mudenga. Levanta tua mão em cima. Varikuenda kunovhotera president wedu vaMnangagwa. Todos que vão votar para o nosso presidente, vamos levantar. Mweya mutsvene wati mawedzerwa makore 15 enyu imini. O Espírito Santo está aumentando vossos 15 anos. Oh dear. Handirana chakutombo chavo. Vana ve Johanne the Fifth of Africa, ndoda kuti munyore nhorondo iyi pasi. Criança dessa congregação aí para escrever essa história. Andina mwana wangu anopandukira Johanne the Fifth of Africa International Church.